Wemuzukuru akati chibaya asaba kutengesa machibaya takamgarisa kugara iya akatengesa Munda hachalari kugara macho. Okay, akatengesa ndiye Elias. Aiwa. Luka Gavaza. Okay. Zvekutaura sekuru wako zvanhu wakatengesa Munda. I'm sorry. Mambo. I'm sorry dad. Kupota isi. Ndini ndokukombe Gavaza. Ndokuramba nemashoko asekuru wangu. Nezvikonzero. Munda wari kundakatengesa ndakutengesa Munda. Ini minayo yangu zvishuru. Asi handina kutengesa Munda. Munda uyu ndakapa. Ndapa kudaro ndakatopa zvechikonzero. Iwo sekuru ava. Ndiwo wandanditoziva kuti sekuru ava. Vainga vatori munda iwoyo vauya rapera vachiti Muzukuru. Ndoda kuti apa pari monza ndikukumbirira kuti mukunda imwe sekuinga mune minda yenyu 6 iripo. Zvikanzi aiwa. Ndoda kuti hanzvadzi yangu iwe tese ione pekurima. Ndikati akuvangu uri nemukunda inini sababa inini sekuru. Ini ndiri Muzukuru inini. Sababa inini komukakubva ikokuminda 6 muchizoya kwandiri Muzukuru inini. Kuti ndoda kuti avazorima ko hazvadii zvikanzi amene mune mukwasha. Kasika mukwasha nahanzvadzi venyu madhizaida kuti mukwasha ngachiva mumodzinga weyu kuti hanzvadzi venyu vauya kunokweya. Zvikanzi aiwa ndozvakati nditaurira tiita kuti ambuya vauye kunotitaurira kuti vanoda kuti kudii nenyaya yavo. Pamunda iwoyo chikonzero chandikuda kuti sei ndazoti ndichipa ava munda izvo zvikuda kuno uchasara chipeka chidiki. Ukuramba uchingonyesurwa ndikataura kuti asekuru zvikuitika chi pakati pemunda wangu. Zvino iri idaka mumusha macho kuti nditaure zvise Muzukuru ndirimo kuti ndinenzera asekuru wangu handikwanise kuti ndiite izvi anasekuru vanoti ndisu tiri muno. Semataura vaita kuti ndikatengesa kwangu. Sepa pasamunda ndakatozoya mama ndinyorera mambo. Ndakaona ndichinzanzi munda wemhuri. Ndini mwana wakuguta wacho kumudzi wacho kuti ndini ndakasara pamba ndakara kwavo. Topanda chikonzero chekuti ndakuchipa uyu sekuru ndakati kuona nyaya iri pano. Saka ipapo pane mataka ekuti vakauya nyaya dzati kukumba kwatapa hakuna kumira zvakanaka mambo. Ndinokumbira magarisati akaita hana kunaka. Dai matigadzisawo ini ndiri Muzukuru anotevera ndokuti anasekuru vake vabatane. Saka nhamo dzinozoenda sekuru ipapa dzakunoshaisa kuti ko indava. Iye munhu wandakazopa ndakapana chikonzero chekuti haana pekutogara. Ivo ava ndo vakagara nemunhu iyeye akakurira ipapo akatakurira mimba ipapo akazarira ipapo. Izvo kuno kana pekugara. Izvo zvatiri muno kunobva tikabva muno mumambo. Munhu wese anoona achitagara akabva muno oenda kumba kwachinokinyura kwandiri nenge chimuti hana zedha naanambuya atete kwatini. Asi havana pekunopinda izvozvo. Havana pekunopinda asi vagere vachitambidzana sokatarisa. Izvo akuti akaenda kwagara uyo obva zvikonzero sekuru vachada kumuti vakunoenda. Wochema kwandiri ndikataura Mati iye wamakapa wacho. Ndoti sekuru dauye nenyaya iyi handichikuziva ndoita sei. Mati wakapa uchichako Muzukuru kwandiri amai ake ndivatete vangu. Okay. Ndikuti sekuru amira unozokonfuse wakataura kuitira kuti vanhu vasarasike. Aiwa chokwadi. Mukuzvinzwa kasekuru zviri kutaura Muzukuru inani Anonyerwa. Unonzwa kana nekutaura kwake. Anonyerwa. Akura mwana mudiki kwadi. Anonyerwa Muzukuru uyu zvavamumiri vakaita. Amai vake ndiye Muzukuru wangu mwana yanzvadzi. Tese anozandichipaya pano mwana iyanzwa kuita amai vangu. Iye andori Muzukuru mazona. Hazi Muzukuru wangu iri direct. Saka hana right yekuti override vana vangu vandinawo mumhuri. Anachipaya tiri 5 dzimba dzakasiyana siyana. Asi tine vana vakawanda vakuna mimba. Haana right yekuti kuita overtake vana. Iye ari Muzukuru upstairs pano. Amai vake ndiye Muzukuru wedu. Asi Munda paakutaura makapera amai vake. Aiwa. Apari pewe ndikatomukumbira zvarikutaura last year ndikato papari pani pewe pasingari imwe zvachose ndikatogorora. Papari pake. Ndikatomukumbira tiri vana papa vangu inyakushanda. Aiwa ndinongozati papari pakwe. Ndikatomukumbira kuti okay aiwa yakuya zvakanaka. Hapasi kurima pano makore. Vanotona magombo andakatora kuenda ndikatora vanhu vekundigomborera. Zvandaiva sekundigomborera. Ndakangorima gore rapera iro. Abatanze ndatengesa. Wewe penyu makapedza mapema maona kana imwe minda isina. Ine ndofunga kuti ndinoita project ndakapedza project yakapedza kukumbira mwana sana. Tasvika kutarako pane windmill. Wapo. Saka izvo dzikuita madomasi munda wese ndikakutobe kuti mashibage. Ese
Saka ho munenge mutarisa minda inenge isingashandi. Ndokuenda ndokutora vanhu vangu vatatu vekunogogora namanje gorapera iro chakadira kuti gogora hakandiudzwa kunase kuti vanhu vaipa izvi nokuti munda wako zvako ndikambokupai chinhu hangotora nemasoro munozotora here kuti ndandatora munda ameno masa taurendinje sasa period kune madara ari muno mambo mutonga iyi pamusoro yemagira baba zvekutaurwa nemurume haungaendeka uchinotenga minda yevana vako munda ndewo uyu wababa wake inhaka yababa wake saka uyu akuda kutora nhaka yababa weuyu nokungwara kugoboresa miti zvawakanzi imboroja apa wosikorinofeta imba yemudzire saka ndo zvaakaita pari pamberi achida kuzotora uyu mukoma wenyu aiwa hata zvinzo masabhuku ngoti yazo nisabhuku bayata ini zviri kutaurwa nemunina wangu uyu ndizvo zvakaitwa. Uyu muzukuru uyu akatiunganidza uyu akatitaurira zvese kuti ndanga ndafunga kuti ndichipa munina wangu uyu rimwe dhundu rokuti arime, isisi tikati zvakanaka, asi kana waita izvozvo wozoenda kuna mambo, kuna kansera, kuna headman uchitaura kuti ndapa uyu pekuti arime, ndokubva taita full stop ipapo. Asi ini chiri kundinetsa ndechekuti ndakazoona summons rouya kwandiri. Akauya nesummons, ndakamubvunza kuti naiwe iye zvinezvi iwewe hembe yawakapfeka iwe ukada kundipa inini, pana anokubvunza here? Zvikanzi aiwa unenge wandipa nemwoyo wako wese. Ndokubva ndanyarara ipapo, summons ndokubva ndakutambira. Okay, aiwa makaita basa makatambira. Kutani kupuwa samoni mama makaita ndokuti pamwe nema musina kupuwa mama musingauyo nyaya yongopedzisira nevanhu vaini. Saka kutopuwa kwamakaita pamwe akamangara aitofunga kuti pamwe mimiwo muri pane pamakadyira, nokuti nyaya kana makwana makupuwa sabhuku zvinezvira zvine makatodyirawo mari. Isu tina mambo ari uko headman kan mambo manje twatatonyetsana munhu mambo munomamisana mune mambo 1 mambo nyatsotaura munhu ngapuwe kutadza chete kutaura, kutadza chete kutaura, asi tina chikosha. Vangadai vakapedza nyaya iyoyo kumusha, asi ndakuzoona yakuenda kuna mambo, zvinotondishamisawo neni wese. Ende munda ndouyu baba wake ndiye akachera madhunduru zvese sezvazvichitaura mambo kuti karize vanozviziva ivo mambo. So asi woti ndakazogoboresa, kugoboresa kwacho miti yacho yakanga yamera rini. isusu tanangofarira ndekuti matara munda ndewaava chizvireva kuti kana mango muri kubvuma kuti munda ndewani ndewake, nyaya zvaine kupera inenge isati yapera, nokuti takaudizwa kuti pamune kwirina pano pekuti uyu akazotengeserani uyu, but uyu manje pamberi pamambo ari kutaura kuti ndakaita sei ndakapa, haasi kutaura zvekuti kutengesa. Moti wati wakaenda kuna sabhuku zvese zvinokuda kuti zvamataura mambo ini kunonga zikasvika, but zvamataura izvi ndo zvandakatotedza nekuziva mutemo. Ndikati village assembly ndobva ndavapa. iwo rwekupi?
ndiri kwa chibaya ndiri kavasi Haya tudawa kana uri isu chazati vanenge vanemuna vapetire kwa mama but tikuvunga kuti kwamakapa ndio kwani ngozi isati kuti muye kuzopetera mwana wemamusana apetire imimi maka saka kwasabhuku makanopetera ndakaenda wakupetsa kuti azvina kunzwa andokavasarambe vazukuru kuna sekuru iva kuna ndi muzukuru wako pasabhuku makana wapa mari ndina hapana mari mamboshanda kwaedmen makana wapa mari hapana kazvinhu hapana kuzi ndingakatotaura ndega kuti ini ndoda kuti nditenge ndofa okay ndozvona ndikusunzire maoko pamusoro idare ndinyatsopatsitsenura zvandataura kuti baba vane minda yavo 6 nepayad ivo vakandonditaurira tabva futi pakuti tabva paasemburi iyoyo vane zvavakanditaura ingangu ndandiri kuti vanhu vatadza kuona navo ndana sekuru wavo ndakazvitaura izvo zvikudzora vatipi takavaona futi asi ndezvekuti ini ndida kuti semuzukuru vanhu vabatani vakati zonini iwo muzukuru iwo wadi kuti haungape munhu kupa munhu iwewe ndiripo sekuru wako ndikati hamuna minda i6 inga mimi makati ndabuya vashauya hamusi havasabve vakazouya makanga matoninyepera sekuru iyo miti yavanotogobora haisi miti yemumunda miti yekueji kwemunda ndikati makatema miti yangu sekuru ivo vachiita zvakuti akati makatema miti yangu sekuru ini okay ameno achibaya chitiudzirai manje chinangwa chenyu chaita kuti mumhangarire chaita kuti mumhangarire munda wauyu kwakuna mamba yanimhangarire kuti muzukuru kutobherera kwaita kuti mushama chibaya kusvikotauna iye musha wake uri paseri pedu ndokwaanofanira aite kutengesa kuti akatonzi muzukuru yavazogara pano asi akutotengesa kune anobva pamutoko ndikunzwa vana vedu vemashibaya varimo varidaminda ndikunyatsodzwika here vana vedu varimo vangani varidaminda asi kuti arikuva mutoko uyo mutengesera munda 1600 ndikunyezere vakapuwa yavakapuwa 1600 yakapuwa zvinoita vanhu kana vachatanga vanofanira ndazowana munda ndazoti andatengeserwa mari yakadayakatichi 1600 yakabuda asi kana taakuya kuna mangu manje yangu ndakangofanana zvavo imimi isu chatetichida humbowo kuti hozi imi mukuratidza kuti mukutoziva kuti mune pakabviswa 1600 ibve maudza dare kakuti umbowo watoni ndakanga ndiripo ndini mumwe vamwe vaiverenga mari yacho kana kuti mubva manyatsotaura nokuti isusu techida chinhu chine fanira kutonga nekurengana kwamunhu makaita isusu tikuda noti mamba havatonge zvinhu zvisina evidence because chakunetsa ndekuti sabhuku vari kuti uyo akauya akataura pamberi pechi imi muri kuti makatenga asi tazotarisa mukutaura futi kuti munoita basa rekutarisa muvhileji menyu musiri kurimwa mune muchitarisa muhamada kushandisa minda yacho neyoyo ko paimboya mapurazi paipai hamusi muri kudhuze nemumapurazi ko semusina kuenda mapurazi makapinda nokwati kwakameso maiti kupinda vanhu muchiziva kuti munokwanisa kuti inini rova ndichibata imuro ndakanga ndichiri kulanda ndaishanda kuhigh commission of Zimbabwe vanotimvurira maziso minde yevanhu timireti ava vachitaura tipedze nyaya yakamira madyira kuwapasi uyu murume anoruchiva nenzvimbo dzevamwe vanhu ipo pake chaipo pane pano nokuchikoro haasi kurima iye zvinezvi pakaunzwa mukwasha ndianozvakurima matomato iwo munda wacho idhundu ruhwani riri kurimwa matomato kwese uku hakuna chiri kuitwa uku kundoita mukurumbira kuti ndakaita nguruve ndakaita chii hasina matakajakara ndenge dzimwana aive urari mukwasha ndakatoshanda ipapo kuti uyo akatoshanda ndaichondotoiziva ndati ndanasekuru nditaure saka uyu kana paari kutaura kuti ndakaona vachifanana mari paive pari pasi pemwacha papi pavakafanana mari paive varipo
vachinyorerana pai Wakadhamba maneno ndomataurira anoita kana pamusha ndozvaanoita nokuti akaenda kulandani anofunga kuti anoziva kupfuura vanogara nomuzimbabwe aiwa hakulandani kulandani taona kuti vana chibaya zvochokwadi kana makapa mutombote aiwo mukwasho nyamakafa munhu akafa mukwasho nyanguni kutora minda iyi nekuti asiya muri mumusha kana asiya muri mumusha ndianoita basa neminda yababa wake vogovana nevamwana iwe ndazonzwonzi wakapoka mukuyo uyu mukwasho wako haasomamisana mukwasho iwo aiwa ndati haasomamisana saka wakamupa sei adzimai vake ndo vandakaitira izvi nekuti ape kugara hatorina kuya kuzogara izvo zvakagere mukati muna sekuru akapota kuseri kwaadzimai vake saka ini adzimai vake ndo vandiri kutarisa navo kuti ndo hama yangu semataro andaita mambo alright tochiita mapedzero awapa asi ini kana ndakuchiverenga handiverenga kuti wakapa adzimai wakapa mukwasha nokuti ndiye achadaidwa zitapo zvakuti haasina rukugude rwamamusana ano rukugude musikana dai kuti iwe wakapa muzukuru wako uyu asina murume achigara ipapo tataiwa ngagara ake asi kana achigara ipapo anofanira kuzoita zvinodi ungachibaya zvinodiwa zvemamusana nekuti haana rukugude rwomuno ana chibaya uyu ane rukugude rwomuno wake amukadzi wake ndiane rukugude rwomuno mapanzo akatogwa namambo atibazo ndeyekuti uyo unofanira kusvika naye achiningirikina munoenda naye kuna sabhuku then sabhuku omuudza zvinoitwa mamusana ozosvika kuna mambo ndozvirikutaurwa izvo taura hako inini ndakatedzera sezvandakataurirwawo unoenda kwasabhuku anaenda kwasabhuku vandadzvarwa village assembly vataenda kwakansera vatatora mudzimeni vanoona panzvimbo kwacho pandakapiwa ndopatabva ipapo ndopataenda kwamambo kunosvitsa nyaya iyi yabva kwamambo ndopataenda kwakanzura aiwa wakaenda kwamambo kwaya kwangu ndokuyanani nanyambo tiri panyapo vanyawo utotaura kawanguta yakaenda kwamambo makaenda kwaedmin saka naurokoya tinanyamunga ayo zvinhu zvese zvako zvakadi zvakaringika imi anamurewa ndapota hangu please iyo wationgori commissioner kuLondon now mina ndakutaura chokwadi uye zvinezvo wabva panapa wakaenda hurumende inokuziva kuti ungori commissioner kuLondon ndauyawo minda yakatorwa ndisipo ndiri kuLondon ndiri kudo brazi unonokuwa mene brazi yaunokwanisa kana waiwa commissioner zvochokwadi aishanda akaaasimba racho uri mabharani wacho unonopuwa wakapuwa mini vamwe wakapuwa mini ndakauri kuLondon uri mabharani wasimba racho vanokupa aiwa nyaya yapera ava ndida mamuwane prasi awile Sinevana varikuingidzwa kwete varikunotora mutoko zvinza apa ndopandinoita napo kwete kuti wangu aiwa
apa haisi kutora ukamseuka apa munda wake wake wamakavapa ibaba wacho saka imi hamuchisinene nezveukuku makatobvisa muchibaba bouyu hambandoita zindakupa zindakutorera ndozvikuenda kutaura mambo kana mapa ibva maziva kuti mapa kwete kuti mozotanga muchitarisa kuti chii chazoitika aiwa isati tatobvanyayapera tine nyaya dzakawanda mukoma wangu akaita sene munda wakareza nanyamunga atakataka vagara pamusha pedu vapotera waumeniyero mangare imozo yeyo aiwa makaitonga imenyeka munda wakashaya makaitonga asi hatichatomwe pana akasimudza une imwe nyaya yauda kutaura kaundiye nyaya taura kuti nzokutaura iri nyaya asi kana mambo ataura teida kuti kana vapedza musoro mutungamiri ndakandoda pane nyaya ndatibate uzvo tikutaura kuita baba vari kuti apa munhu anobva kwamutu asi pekutanga pataurwa nzeve vakatonyora mukwasha wavo pavaimunyora nekuti akaromavo ino ndapedza aiwa murewa yayapera kati kana mapamu hamuchagona kumutorera ini ndakandopa kana ari muzukuru wangu uko musha kana muzukuru wangu asisiso musha wavana vake vana nevana vangu musha ukwanei ameno mambo nambobvunzai vatibata mutemo wenyika unoti chii maererano nekugarisana kwevanhu vemuzimbabwe unotaura kuti chii mutemo